Maswera sei vabereki. Ndine nyaya iri kunetsa yandiri kuramba ndichifolowa, nyaya yekumudzi kukapotesa, nyaya yemwana uya ane 13 years wokumitiswa nemurume mukuru, uya mwana wane 13 years wokuenda nemwana kuchikoro. So nyaya iyoyo iri kutsikwa mukomana uyu hatigone kuti tiise maaudio evanhu vari kudunhu iroro. Mukomana uyu ari kunzi akatengesa mombe dzinokwana kuita 3, ari kunzi ane kubraiba kwaari kuita mupurisa, kuda pano mupurisa wechikadzi here kana kuti wechirume ari kuita nyaya iyi panyamapanda. Saka kune nyaya iri kutaurwa iri kunzi iyo nyaya iyi munhu yakabatwa kuswera zuro ndo paakachizobatwa. Vambotanga vati endai munomutora, hatina fuel, hatina musungwa akarepa munhu akamitisa mwana wechikoro. Mapurisa aingotenderera. Nhasi uno panyamapanda police station vari kunzi vakazonotora munhu yane pressure iri kuitwa nekuda kwemedia nevana veZimbabwe zvokubata vanhu kumeso. Mapurisa epanyamapanda ndo pavakatora musungwa uya yakangononhirira kuti obva hanzi auye kukoti kwamutoko. Aenda kukoti zviri kunzi zvakanzi dhokotera renyu harina kugadziswa zvakanaka, saka dzokai munogadzisa dhokotera renyu futi zvakare. Mari iri kunetsa vabereki mazuva ano, mari iri kunetsa ka. Tine maticha ari kufolowa nyaya, ari kutibatsira, ari kutipa information. Mari iri kunetsa ka. Mari unoswera uchinzi kubva kunyamapanda kuenda pamutoko senda pachona pane makilometers, pane mari iripo, otherwise $3 $4 up and down. Nyika yafa kudai so. Vanhu havasvika kumutoko wodzoswa futi kuti endai mogadzisa dhoketi. Vakakangasa dhoketi vabereki vemwana here kana kuti maticha here kana kuti vanhu vemunharaunda here? Wai mambo wekukotwa wekunhingirindo asiri kupindira nyaya iyi? Wai masabhuka ikoko asiri kupindira nyaya iyi? Zvadaro vanzi dzokai munogadzisa dhoketi. Musungwa uya ari kunzi akasunungurwa, akanzi achazonosungwa kana dhoketi richinge ragadziriswa. Apa pane kanyero pokuti tine information yatinayo panapa yokuti tinogona kuda kufumura mapurisa iwayo vakaramba vakaita nyaya matsikira vari kuita. Kune vanhu vakavarekodha mapurisa aya, kune vanhu vakarekodha mukomana uyu akamitisa mwana uyu achiisa audio achitaura nemapurisa. Kune vanhu vakarekodha mukomana uyu achitaura nyaya yekutengesa mombe kwaakaita. Mari akabraiba mapurisa, mupurisa ari panyamapanda ari kuita nyaya yemwana akamitiswa kwapotesa uku. Tinawo maaudio acho nekufamba kwenguva ndichaisa pachena apa nemapurisa acho kuti abude pachena. Vari kufunga kuti wakangwara mapurisa iwayo. Handizivi kuti vana Truda wai musiri kushanyira ikoko, vana Change Radio, vana Radio Zimbabwe, vana ZBC, vana Herald, vana Kwaedza, wai musiri kubudisa nyaya pamanyuzipepa. Vana Change Radio, vana Citizen, vana Jolas TV channel, vana Chatufa, vana Gambakwe nemachannel akasiyana siyana nemamedia nemawhatsapp group akasiyana siyana. Wai musiri kubatsira nyaya iyi yemwana uyo pakapotesa? Nyaya iyo iri kutsikwa. Wai wakuru wamapurisa vakarara vasiri kufolowa nyaya iyi? Wai masangano anobatsira vana asiri kumiramira vana Musasa anobatsira vanhukadzi nemamwe masangano anobatsira vana muZimbabwe wai akanyarara? Malawyers anobatsira vana, anobatsira kodzero dzevana wai akanyarara? MPs eikoko wai akanyarara? Maseneta akanyarara? Vanoda kuvhotewa chete vanhu veZANU-PF. Kana vavhotewa vanei nematambudziko anosangana nevanhu. Ndakamirira kuti ndida kunzwa nyaya iyoyo kuti mukomana uyu asungwa zvechokwadi. Kana asina kusungwa, udzai mapurisa iwaya kuti ndiri kuanyadzisa pachena, ndiri kuabudisa pachena. Nemupurisa uyu ari kuita nyaya ndiri kumubudisa pachena, ndiri kumunyadzisa nezita remukomana uyu neinformation yake yekutengesa mombe kwaakaita. Ndinayo audio yacho pano, panditori panapa ndinayo information yacho yese nefoto remupurisa wacho ane munhu akamutora ndinaro panapa, nefoto remukomana uyu ndinaro panapa. In terms security hangu kusada kuti nikurumidze kunyadzisa mapurisa aya, regai ndimbomira ndiwape mazuva mairi matatu, asi ndichazvibhajanira zvese kuti bvuu machannel mazhinji, ndichazviisa machannel akawanda wanda atiri maita basa. Hauna kujaidza mani, mapurisa anoita basa rekubira vanhu mani. Mapurisa anotambira pfumba muromo.
Vamapurisa vatomira pfuma muno vanaponya ati vachitadza kusunga vanhu vakadai so vezake havasi kufolowa nyaya idzodzo wai kuteedza tumakanzuru netuchichiitwa vanogona kuti nyaya dzevanhu vanenge vari vanhu vezano chibribing chine chiitwa havateedzi. Ndini baba Chinogurei vaudze kuti kwai nhava Chinogurei ndichakufumurai mapurisa mese wepanyamapanda ene ndikukufumurai ende hamuna zvamunondiita futi nekoti yepamutoko iyo PP ari kunzi akabhadharwa mari uyo ndiri kumuziva ndakamunzwa nyaya yacho yese ndichaisa panapa.